pamusoro pemakuva kuenda kustatus. Isu tinofamba naJesu, hatina bakatwa, hatina museve. Kana marari pamunounganidza mari nemabhazi, isu tinounganirwa nokuti chio tinofamba nacho inyasha kwete hasha. Zvino ndakawanzwa vana Chamisa ndimukoma wangu mutsvangwa. Ngati mukoma munorasika papi mu1 room. Ingati angorwa tese wandichida nyika inake. Vana Chamisa vakaita stage manager. Ndingakwanisa kuita stage manager ndonotora madusuro ari mukati menyu kuti auye kuzova part of my act. Munoziva kuti vanhu vakaita violent vanani. Ndosaka makanyarara nokuti munoziva kuti ndo maitiro enyu, chidobi chenyu, istaira yenyu, maitiro enyu, kuita kwenyu.